hakusi kudliwa rinopisa kuZANU-PF. Chiwenga odeedzera kuti I'm coming for you iwe Sir Wicknell. Anga achitaura ideedzera kuti vemazitumbu vanozviti mbinga vari kubira vanhu mari ndiri kuuya kwavari. Hi guys, welcome to Zim Celebrated TV. If you are new to this channel, please subscribe, but if you are a returning subscriber, welcome back. So ndonyaripo guys, Chiwenga ari kudeedzera kuti ndinoda kukubatai mese tererai munzwe mbavha idzi. We all swore to a shared future in which everyone had a place on the table, a place in the sun for a culture of equal opportunity where every Zimbabwean served in equal measure. Zveubvanzu bvanzu kudya kwemhumi takazviramba. Our vision 2030 is for all of us. Kwete dzamunoti mbinga kuhondo taidziti zvigananda. Those who grow big tummies through ill-gotten wealth and questionable morals. I'm sure you have heard from the horse's mouth. Zvinonzi read between the lines. Apa Chiwenga ari kutoreva Sir Wicknell. Sir Wicknell munongoziva mega iside man yaED, ndo vari kuba magold, vari kuba gold vachirendesa kunze kwenyika. Munoziva vakabatwa pagold mafia but hapana chakaitwa. Zvinonzi saka muchaita sei? Saka Chiwenga ari kudeedzera ndiri kuonai zvangu ndakakutarisai munoda kunzi mbinga, muri kutengera vanhu mota muchivagovera nemari apa muchiba. Nguva yenyu iri kusvika, iri kuteera, mirai muone. Handizi guys mati kudini hazvo, asi vhidhiyo riripo ragara riri kutenderera pasocial media. Vanhu vari kufara zvisingaite, vari kuti ndozvatinoda izvi, kwete kuti vanhu vange vachiba mari yenyika. Because Chiwenga adeedzera kuti isusu toziva kuti patakatanga kupinda taiitira kuti munhu wese muZimbabwe abenefite. Thank you so much.